Right, muri yeZimbabwe ndauyawo ndine nyaya panapa update yezvinhu zviri kuitika. Munoziva kuti panapa tinogara tuchiuya nema-updates manyama, ma-updates ezvinhu zvese zvinenge zvichiitika. So nyaya iri panapa ndeye mwanasikana uyo Nicole Chabata uyo ari muform 4 akanga akasungwa musi wa16 June. Nyaya yakaswera ichitenderera, nyaya yakarwadza vanhu vakawanda, nyaya yakarwadza vanhu vazhinji pachitaurwa kuti kosei hurumende iyi kana kuti this current regime yevaMnangagwa isina tsitsi nevana vadiki. Because paipanzi how come kuti vanozosvika pakusunga mwana mudiki varamba ari mukati, asi ivo vana vavo vanotori busy kutoita zvelife yavo, zvefuture dzeupenyu hwavo. Like mwana wayaronza akatokanganisika mazuva ake kuenda kuchikoro apa, kuti iko zvinezvi akatokanganisika futi nguva yekuverenga. Because takutonopinda apa akutonotarisana nekunonyora ma-exams ari papa. Saka zvinhu zvizhinji zvakanetsa vanhu vakawanda, asi zvakashaya mhinduro. Nhasi ndo patikuzosangana neupdate yakauya nezuro ichinzi we want to express our gratitude to all the citizens who tirelessly demanded the release of Nicole Chabata, a form 4 student wrongly detained by the regime in Harare since June 16, 2024. Today she was granted $50 bail. Ndo nyaya yacho mabudira yakaita, ndo zvakaitika pana Nicole Chabata. $50 bail ndo mari yakazonzi ari kubuda nayo panyaya yacho iri papa. Vamwe vacho vachirimo zvomukati, but iyewo I'm sure pazongoita kunzwisiswa because pakabuda pachitaurwa zvakawanda. Takabuda panapa tikataura kuti I think it's not fair kuti mwana uyu arambe achinzi akavharirwa ari mukati. Vamwe vake vari busy kutofocusa kutoenderera mberi nemastudies, iye achinzi aramba akavharirwa mukati. Takatotaura tikati this is not fair, this is not right, but it seems like vateerera, cause patakatanga kutaura nyaya idzodzo vamwe vaiti muri kutambisa nguva yenyu, munoteererwa nani. Nyaya vanhu vese vakatanga kungodaira nyaya idzodzo vachingodzitaura kusvika apo vasara vasina option. Now chinhu chatiri kuona iko zvinezvi ndechekuti this regime iri under pressure nemacitizens eZimbabwe, but vanoda kubehave as if vasina basa nazvo, vada kunyembedzera kunge vasingateerere zvinenge zvichitaurwa nevanhu. Vada kuita as if chero mukataura zvamunotaura is the waste of time, hapana nokuteererai, but ivo vachipanika futi at the same time. Ndo nyaya iri papa yatiri kuona inoitika. But iko zvinezvi ndangoti ndikuuya panapa neupdate ndichikuzivisai kuti Nicole Chabata uya akabudiswa. Ndo nyaya iripo yandangotidarika nayo nepanapa ndichikuzivisai.